Maita henyu adiwa tariri nokuramba mchingotandadzana nesu tiri muchirongwa Mai Chisamba Show. Tiri kuita danho repiri, nyaya yekudzosa hunhu pamugwagwa. Tanzwa pfungwa dzakasiyana siyana. Nhasi tiri kubvisa vana hazviwego, ana bodo panyanga, nekuti kana munhu uchitarira upenyu, hanzi upenyu hune ndimi mbiri, hune nhivi mbiri, divi rimwe rine rima, divi rimwe rine zuva. Saka ngatitarisei kwakanaka, nekuti vamwe izvozvi vatotanga kudhara kuti zvipere izvi, zvipere zvinopera. Kana zvakapera kune dzimwe nyika, kuno hakuna mhuka chete, kune vanhu vane hunhu sevanhu vemuZimbabwe. Baba Katsvairo, vana muzvina bhizimisi, munoziva kuti mabatiro enye bhizimisi imimi makatarisa muri kuaona sei? Nekuti bhizimisi kuti riremekedzwe, bhizimisi kuti rikudzwe, mabatirwo aro nevaridzi varo. Muridzi wehoka ndiye anotorima kupfuura vamwe vanhu kuti zvinhu zviite sei zvifambe. Ikoko dzimwe tiri kuda kudzosa hunhu pamugwagwa, asi kune dzimwe mota dzisina hunhu, makombi. Ichibva uko inotanga kunge ndiro dhishi rizere mapureti, iri kombi. Zvino kufamba sei kona iyi? Vakatsvaira inosvitsa vanhu kupi? Ndinotenda neongororo yakadaro yamakaona Mai Chisamba. Chokwadi zvinhu izvo zviri kuitika. Ndosaka isusu seboka revaridzi vemakombi tiri kuti isusu munhu wese anopareta kombi ngaave neassociation yaanoti iyi ndo association yangu. Ikoko ndokwatinodzidzisana kuti mota dzedu ngadzigadzirwe dzakadai, ngatibatei macustomers edu, mapassengers edu takadai, tiisewo mastika ezvinoti kuona mamwe mabhazi ese ari kungoiswa stika rakanzi Zupco, makombi ese ngaiswewo stika rakanzi Gako, ngaiswewo stika rakanzi association yakati, kuitira kuti kana munhu akanganiswa mune kombi yega yega anoziva kuti ndinonoripota kwakati. Ezvino vanhu vari kutaura panapa kuti ndikakanganiswa mubhazi rekwakati ndiri kuziva kuti ndere Zupco nekuti rine stika yeZupco. Saka makombi ese, varidzi vemakombi, ngationewo kuti tashanda pamwe chete nepolisi nemaministries elocal government netransport kuti makombi ese azikane kunzi iyi kombi ndeyekuassociation yakati. Zviri kuitika kuBulawayo ende zvakabva zvagadzirisika. Zvese zvematauns kuBulawayo hakusina. Hatimbotora muenzaniso wenyika iri kure seSouth Africa. PaBulawayo chaipo makombi ese akanzi Bupta, akanzi Chovha Mubaiwa, akanzi Bulawayo City Transit. Endi vanoziva kuti vanhu vari kukontrola parengi vanhu veBupta. Saka ndikatukwa, ndatukwa nemunhu weBupta. Ngatimbouchirirai Bulawayo. Makorokoto Bulawayo, muri chidadiso cheZimbabwe, muri dzidziso, asi tiri kukuuchirirai nekuti nesuwo kwatiri takapoteredza nyika yedu tinoda kukopa zvakanaka zvinogara zvichitaurwa izvozvo. Muri muenzaniso wakanaka. Tinoziva kuti kana tiri mukati memisha yedu, ngatimboti une mhuri yako kana kuti une vaenzi, ukatora chindiro chakadambuka kana chakatekenuka ukaisira vanhu, hazvina hunhu hwakanaka, zvinoshoresa. Munhu anoenda achitaura kuti ndakasvika kumunhu asina hunhu, ndakadyira mundiro yakabeduka. Asi seiko vekombi vachiita zvisina hunhu vari kupa vanhu zvikombi zvakabeduka zvekuti ndaikaona mamwe manesi vakoti vanototanga vamonyera mazambia nekuti mune tsvina. Mota ngadzigezwe kandohune nai, mota ngadzinge dzisina kubharuka, mota ngadzirege kusunya mapasenja. Ndomboya kwauri Delight. Tine nhauro anonzi matargets, mari dzinenge dzichidiwa nevaridzi vevatyairi kana vachinge vazoenda kumba nemari. Iwayo ndo mamwe akanganisa nenyaya yekuti munhu anonzi tiri kuda kana kuti 300 rtgs ndo pakuitwa umbunyi hwatiri kuchema nezvawo yayo. Toenda pamwe mapurisa edu netraffic safety council, tanzwa Mai Chisamba nekutosorwa nemagwenya anonzi maled lights ariswa pamberi pemakombi aya, rinobva rati bha zvekuti iwe uchityaira uchibva kune imwe nzira hauchatooni kuti uri kufamba sei. Pekupedzisira ndepekuti kune mapurisa edu tinoda chaizvo kuti timhangare chinenge chaitika, asi tipewo nzira dzekudzidza kuferefeta zvinenge zvakareruka, nerwa yekuti mubhura kwacho akadzidziswa kunzi mbavha inorohwa sei, akadzidziswa kunzi inodzingirwa sei. Ini Delight hangu ndakagwinya asi ndiri ndonda kwaari. Zvino pandichada kuti ndibate picture yekuti ndakutora zita renyu ndizoendesa kune mupurisa mukuru wandanga ndichitaura naye, ndinorohwa kapi Mai Chisamba? Ndini ndinozoita chidzidzo chekunzi aya mapurisa anorova kana achinge akanganisa musamatangi. Maita basa. Machoko makukutu. Vachadavidza mibvunzo yavo, vane mibvunzo bvunzai, vanozongoipindura nguva imwe chete. Batai mibvunzo wenyu vachishaka. Ndiri kuya kwamuri. Chingave chokwadi kuti motikari dzese dziri murodhi dzine macertificate of fitness, nokuti dzimwe nguva pakamirwa murodhumu 3/4 dzacho hadzina certificate of fitness. Chechipiri, ava vanhu vanopfanyera mukombi ava, vakuru vemakombi mimi
kana unemba yangu ndinoitaira ndichiikorobha nokuti ndinoikweshisira ndioida. Imi varidzi vemakombi, monitai mota dzenyu muone zviri kuitika mukati memota dzenyu. Mukati memota dzenyu yangodai isu tikada kumira hatihwini, nokuti vanhu venyu vane nharo, vanenge vari vemusombodhya nekirangu. Ini yandatokwira nayo kuya kuno nhasi, vandakwira nayo vazviona. Ndakagara kubhenzi rekufurandi, kwakune vakomana 3 kumberi kwangu. Asi tapfuura pamapurisa ekurugare, shure kune munhu, pamberi pano vanhu pamberi pavanoti pacho pakadoma. Zvokuti pavanhu 15 vamuri kutaura manyepo. Ndofunga saka imimi maitei nazvo. Nokuti tatomhanyirawo kuti takuenda kushowo kwedu, hatina zvataita. Chokwadi chisina kugombedzerwa. Vataura chokwadi chavo kuti vanga vomhanyira kunoku, asi kunoku tinokudai muri vapenyu. Nekuti kuno munosvikotaura zvino mukambunyikidzika mukafira ikoko, nesuwo kuno hama neshamwari dzedu dzinotibatsira dzaenda. Asi ndiri kuvimba kuti vari kutora nyaya dzavo dzese. Ndouya pauri mukomana wangu. Chekutanga ndechekuti imi vanhu munenge muchinzi garai 4-4 ndopamenzaniso. Imi makasimba muri kumberi muri 4 munokwana here kugara pasiti rimwe chete? Hamukwani. Ko mumwe anenge ane skin disease ka modikitira mupanana na zvirwere mukombi imomo. Saka isu toga tinenge tichikwira makombi, ngati panana isimba rekuramba kugara tiri 4 kuti tiite sei tifambe mune zvakanaka. Toendawo futi panyaya yekuti iye anenge achingotishamira kana kuti anenge achikutikotamira uyu, kutogara tatomuburutsa tese toita chisungo chimwe chete ndekuti titese tifambe mune zvakanaka. Mashoko makukuta ari kutaurwa. Zvino umbwende ndiwo wauraya munhu. Zvino umbwende ukauraya munhu unouraya mhuri, ugouraya nharaunda, ugouraya nyika. Nyika yembwende hapana kwainofamba. Tinongoramba chingotaura kuti mukaenda kuRwanda zvakagadzirika, mukaenda kuSouth Africa zvakagadzirika, mukaenda kwakati zvakagadzirika. Isi tiri kuti ngatigadzirise kuno hunhu, kuremekedzana. Hatidi kuziva kuti nhasi imi mamuka kumba kwenyu makatsamwidzana nemurume wenyu, nekuti tinoona madhiraivhiro enyu parodhi, maovatekeri enyu. Hatidi kufunga kuti mabva makadhakiwa kana kuti hamubve kumhuri nemutemo, nekuti zvamunoita hunhu hwenyu hwepamugwagwa hunorakidza kumusha kwenyu kwamunobva, hunorakidza mabasa enyu amunoita. Zvese zvamunoita zvinoonekwa pamugwagwa. Regai timbodzoka kuchikuva vambotora mibvunzo yavo. Mune kodzero yokuti tivonevo chitamba chomunhu ari kukutyairai. Vazhinji ava vandiri kutaura kodzero iyi inowanzotangira pari kutangiravo jeni kana kuti rwendo rwenyu, nokuti dzimwe nguva matozopindavo zvenyu padi matova pakati nepakati pegwendo. Mune muchifunga kuti vapinda ivava vadi vacheka kuti vane resiness here nedefensive nouhwere pana dhiraivha. Zvinofanira kunge zvakanamirwa pamunovona. Chatiri kuwira kuno kungochenjedzana kuti imi muzive kuti mune kodzero idzodzo. Musazochema mava muchipatara, gumbo rarengenyuka, motaura kuti hatisi kuti une license redhiraivha wacho wanga achivhetemesa motikari. Saka gore rino munew dispensation ino Second Republic waitei iwe neni tine basa. Mashoko makukutu. Aiwa, ngatisangane muchikamu chinotevera.